Zita rangu ndinoitwa Odin Makoni, ndiri chizvarwa chekuMuziti kwaRusare. Ndinoera Nyati ndovashonga. Ndinogarisana nenyuchi, ndinochengeta nyuchi. Ndo mararamiro andiri kuita kuti ndikwanise kubhadharira zvidzidzo zvangu izvo zvindiri paChiyunivhesiti of Technology. Saka zvandinoita ndezvekuti ndinobatsira vanhu vanenge vaine nyuchi pamwe dzinenge dziri pamiti iri padhuze nemisha yavo dzinenge dzichivakanganisa, ndinodzimora ndodzisa mumukoko ndotodzitakura ndoisa kuvana vaine project yangu adida kuita kana kuti ndichiendesa kuproject kwangu kana pari padhuze. Ndinobvisira futi vanhu nyuchi zvakare mumasilingi dzinenge dzapinda mumba dziya then ndinoita futi zvokuti kana paine munhu anenge ada kutakura mikoko yake kubva panzvimbo imwe kuisa pane imwe, kana kuti munhu awana nyuchi dzaanoda kutora musango achiisa mumukoko, ndozvimwe zvandinoita ndichitakura nyuchi ndichidai so. Saka ndozvimwe zvandinoita. And then maybe ndikasanangura kuti kana ndiri kumora nyuchi musango ndichizonodzisa mukoko ndozvifambisa sei. Saka kazhinji kana vanhu vachida kuita maprojects enyuchi vanoteya nyuchi vachishandisa kana lemon grass kana beewax yatoti namo. Asi ini ndinowanzoda kukurudzira kuti kana watoona pane nyuchi dzacho unotodzisumudza padziri pamunotoisa mukoko. Saka kana chinotora nyuchi musango ndikasvika padzinenge dziri kuti kana kuti dziri kupinda pasi kana kuti dziri kupamhango yemuti, ndinotanga ndapisa ndove yemombe yakaoma kana mashizha emutohwa kana muti wacho chaiwo wemutohwa uya unokachidza nyuchi asi haudzorai. Handikurudzire kushandisa kumateni nekuti uchi wacho unobva waita ukasha uye idzo nyuchi dzacho dzinobva dzafa. Saka noti kana ndasvika papo pamukoko wacho ndinotanga ndichitsindikidza utsi hwendove ndichiisa kusvikira ndakuona kuti ndikangoona kuti pane pamwe futi padzabuda napo ndobva ndapanama nedhaka. And then kusvikira ndakuona nyuchi dzinosvika nguva dzinotanga kukambaira so dzinenge dzadhakwa, ndopandototanga kutopinza ruoko rwangu ndotanga ndabvisa mazinga ese. Kana ndichibvisa mazinga ndogona kuti ekutanga mashanu andoburitsa ndoandinosungirira netambo kana yemasaga panzvimbo 5 dzakasiyana siyana kuita kuti nyuchi dziya padzinenge dzichibuda mumukoko meme dzinowana padzinonoungana. Ndakatanga kuita zvenyuchi ndakangokura ndichizviita kumusha kwatakakurira. Vamwe pataingoenda tese pataenda kunotsvaga huni ndozvinhu zvandinochiita tose tagadzira mukoko tomora. Saka vamwe vanongoti vakazongoona ndichimora ndisingarimwe pandazongokura ndichizviita. Nyuchi zvipuka zvinoshanda nemaemotions zvokuti zvinotoda kuti unomirira kuti dzodzidzikame iwo dzikama woshanda nadzo dzakadzikama. Saka kana uchitosvika pamukoko kutodzimira kuti dzitange dzadzikama dzatokujaira kuti iwe wasvikawo ipapo ndokuti mushandidzane zvakanaka. Saka zvinofanira kuti pandikutaura kuti kana dzinenge dzaungana pamazinga aya mudenga ndinochidzimira kuti dzaungana pazinga riya ndochitora saga ndonyatsorivhura zvakanaka, idzo dzadzikama ndochidzivharira musaga mae ndotodzisunza musaga ndorisunga then ndakutoenda pamukoko. Kana ndasvika pamukoko ya ndonyatsouvhura ndagadzira matobhazi angu zvakanaka. Saga riya ndinotanga ndarinyika mvura yakawanda kuita kuti mapapiro enyuchi aya atote dzisarambe dzichibhururuka kana kuda kuruma. Ndochicheka kona yesaga ndakutodzideurira mukoko. Kana ndadzideurira mukoko imomo dzibhozi padzichasara dzichimuka dzichioma mapapiro dzichatanga kupengereka futi ndotombodzisiya kuti dzidzikame. Ndokuzodzoka ndichiita mamwe maprocesses andichida kuita ndaona kuti dzadzikama dzajairana nenzvimbo yandadziisa. Saka hapamborina secret iripo yekuti hanzi kutera nyuchi. Nyuchi chipuka chekuti chinokuruma kana wachikanganisa. Kana kuti mukaipumha bhozi nyuchi hadzioni. Nyuchi dzinoshanda nemadegrees. Nichiverenga kuti yasumuka 45 degrees vaenda kuside 50 degrees. Saka mimi pamunoipumha paya iye inongotera kuti inongotera mwezva wechaipumha ichitonosvika chitonoita sei ichitonoruma. Saka zvinoitika panyuchi, nyuchi hadzisi dzekuti munongosiya kuti problem inoita vanhu vakawanda vanongodzisiya wozoya vachida kumora dzaita sei dzagadzira uchiwo ndosaka vachizoti dzinoruma. But nyuchi chitori chipfuwo chatofanana nehuku kuti chinoda kupota chichiisirwa chikafu zvichionekwa kuti hadzisi kurwara here nekuti uchi hwacho unozorwarisa kana dzikarwara. Saka inini ndinotoita kuti nguva nenguva ndinopota ndichishanyira mikoko yangu. Kana ndichisvika pamukoko iyoyo ndine zvandinoita zvakasiyana siyana. Panomwe ndinogona kusvika ndakanyika maoko angu mushuga yakabhoiliswa, panomwe ndinosvika ndakanyika maoko angu mumolasses, panomwe ndichidonhedzera maruva kana ndikuchekerera tumachira tune makalazi ari bright. Zvese izvi munozviitirei? Ndinozviitira security kuitira kuti inini kana ndisipo pakasvika mumwe munhu akasvika nemasvikiro akasiyana neandinoita anogona kurumwa kana kuti dzinotanga kumataka kurumidza abva asina kukwanisa kana kuba kana kumora mikoko yangu. Ngangoti dambudziko hombe anotosangana naro nderekuti uchi hauzoite gore rese. Zvavafanira kuti nyuchi dzinotya chando, dzinotya mvura.
saka nguva yakunotonhora zvisingaiti nenguva yakunonaya zvisingaiti hadzibude mukoko, dzinenge dzakangogara mukoko dzichinwa uchi huya nekuti uchi unoita kuti dzidzirwe. Saka nguva iyoyo hatiwani uchi hwakakwana kuti unotomurawo kuti utengese. Saka kazhinji kacho unofanira kutoti kana chando chada kutanga kana kuti kwakuda kutanga unayo unobva watomura wotozwa kuti for the rest yemwaka iyoyo unenge usingatombokwanise kunge uchimura. Nemamiriro akaitawo nyika yedu, pamwe pacho ndaiona sekuti ndikaendera kuchikoro chinhu chandagara ndichigona nendazvidzikisira. Saka kuwedzerawo ruzivo rwangu ndakanodzidza zvinhu zvekuti handikwanisi kuzvidzidza ndiri kumba zvinhu zvandasingazivi. Saka ndosa ndakazonoitawo marketing. Pamwe chetewo futi nekumusha kwanga ndiri kubvawo taitongowa nekufungidzira kuti ndikanositadha agriculture kuchikoro ndozongoita mudhumeni, ndozvataifunga. Saka ndakazongofunga kuti maybe ndikaita business, ndikasitadha business, toitawo business woman, ndikandodzidzawo zvimwe zvinowani ndokundokwanisa kudzosawo kumba zvatisinakujaira. Saka kumberi uko inini kumberi uko ndinoona ndiri munhu wekuti ndichachengeta mikoko yakawanda. Kana ndikazowana mari yekuextenda project yangu ndoda kuchengeta mikoko yakawanda, ndoda kutozogadzirawo small to medium enterprise yangu yekuti ndichitoexportawo uchi muZimbabwe muno. Pari zvino mumbori nemikoko mingani? Izvezvi ndingangoti kumagunji kune 23 asi ine nyuchi 18 and then kumusha kwatinobva kune 6. Kurudziro yamungada kupa kune vechidiki vezera renyu? Ndoda kungokurudzira vechidiki vezera rangu kuti upfumi huri mumavhu, huri muivhu chairo. Pese paunenge ungori haushayi chaunokwanisa kuita, nyange ukangona kana pachitomera uswa hwakareba, saka ivhu roro rinotokwanisa kutokurimira mavheji chaiwo, zvinoratidza kuti riri feta kana tine upfumi. Saka pese pauri dzidza kushandisa nemaoko ako kuti ukwanise kurarama. Ndoona sekuti mazuwano kana kuti Zimbabwe magadzirwa yakaitwa, kana uchida kutoti urarame zviri sustainable, kana kuti zvekuti zvakavembeka kunge uchirima kana kuita zveagriculture. Saka paproject yandiri kuita yebeekeeping, uchi hunorapa zvakawanda. Hunorapa chikosoro, hunorapa asthma, hunokwanisa kutoti vaya vanorwara neshuga vaya vanoisa muti dzavo. Kana ndikawana mukana wekutorima zviyo ndokunotogadzira mahiyo ekutoti vanhu vaya vane maBP vane chirwere cheshuga vanokwanisa kutonwawo, because combination yehuchi nezviyo inodzikisa BP. Inini handitotyi. Ende chimwe chinorwadza ndecho zvafanira kuti kazhinji kana ndichitonotrena vanhu ndinotoavoida kugara ndaudza vanhu kuti ndiri kuuya, kuti vatovafungidzira kuti pamwe murume ari kuuya pamwe kuti zvireruke. Ndozotsanangura ndasvika panzvimbo kuti hazvinei nechivanhu. Ende vamwe vanhu vacho pamwe pacho bhosi vamwe vanototi kana chitonovatrena vanogara vatotsvaga nzvimbo yavo nenyuchi kuti ndivademonstratere. Saka pamwe pacho zvinotonetsa kutoti vanhu vanzwisise kuti aiwa chingori chipo. Saka vamwe vakatozotenda ndatovadzidzisa maitiro andozvita kuti aiwa mukange mazora uchi hamuchatorumba, hapana kana chivanhu chashanda ipapo. And pane zvimwe zvinhu futi zvokuti nyuchi hadzidi masmells ayaya akaita ari strong semaruva emaperfume nini. Saka obviously mukasvika makaspraya perfume yenyu kana mageza nespray yenyu inodhura, dzinotokurumei bhozi riri kufunga kuti maruva. Saka ukazvigeza kuti uchisvika pane nyuchi wangogeza nemvura chete, hauna already unenge watodzikisa zvinhu zvinoita kuti nyuchi dzikuteerera kana kuti dzikuruma. Saka hapamborina chivanhu chiripo, asi ndingati dambudziko randichafa naro ndofunga nekutoti pese padine ndasvika nechivanhu tanga ndatsanangurira vanhu kuti wedu wee kumba kwedu kunototyiwa Mwari zvisingaita, hapamborina mashavi aripo. Saka ndotofunga kuti vanhu vakataura izvozvo kuti hanzi ndezvechivanhu vaida kuchitidzira vanhu kuti vasabirwe uchi, asi hapamborina kana shavi riripo.